Hello. Oh, damn. Yeah, takathishinzwa kwezvo. Siyakomana weZimdancehall. Unfortunately, andina kukwanisa kuedwa, I don't know why. But Zimdancehall pa straight chapo. Fantania. Ndiakadaidza kuti Zimdancehall kuZimbabwe. If you go back pa my videos angu atakaita, that was in 2013. Takaita video tichiti chii chinonzi Zimdancehall. Tandine boys dangu dzekumbare tichita video, and my videos here atoripo pa YouTube. Then before we did that video ndakaenda pa internet ndava ndataurwa nemumwe munhu kunzi chi no zita rekuti Zimdancehall ndislag youth because anga ne website. Kuita website azviso zvekuti ndo wakafoma zita rezhonre reZimdancehall. Anditi mukupanzwisisa iwebsite yakaitwa na slag youth work UK, and the website was based on ma-artist ekuZimbabwe eku-UK aimba reggae music, dancehall. So Fantan is very, very correct. Because 2013, panakaita pasa Fantan akauya kwandira kantaura ngoma kutoda kuita chi pasa yeZimdancehall tokumbirawo sound. That was the first time yandakanzwa zita rekunzi Zimdancehall. Inini personally. I'm not going to talk about other people. Winky D ana kuimba Zimdancehall. Sniper ana kuimba Zimdancehall. Freeman ana kuimba Zimdancehall. Takaita ma shows na Freeman. Takaita ma shows na Sniper. Takaita ma shows na Deflex. Takaita ma shows ne most of these people varingotaurwa yawa vangoskaimbe Zimdancehall. I'm going to backtrack it to the 80s, early 80s, 82. 82, it was reggae music. The reggae music yakasangana ne rubber dub music, ne Africa A1 sound. Mukuzvinzwa. The problem ine vanhu ndekuti kana akanzwa Jabi kurumors, anofunga kuti dance rakatangwa na Jabi. No. Jabi akatouya zviriko takutoenda kudance. Mukuzvinzwa. Jabi akatouya takuenda kudance isusu. Saka zve reggae music ne Zimdancehall ne dancehall ne rubber dub mazhonera akatosiyana yawo. Mazvinzwisisa. Isi takanzwa reggae music, takanzwa rubber dub, takanzwa digital music 1985, Slang Tang na Wayne Smith. Some people say what it was the first song, yeah, digital. No, it wasn't. It was the first popular song yakachinja digital music ya King Jammys. But kwangu nema digital songs aitobuda for UK. Anyways, from digital sound takatanga kuzonzwa zvimwe zvakuuya kuma 90s. Then I came to Canada in 1990 in May. The sound changed in 1990 kwakuya ana general degree. Nana Buccaneer, the sound changed totally. And Shaba ranks, they changed the sound from the 80s. Although Shaba was big and Ninja Man was big late 80s, but Superkid was bigger. You understand? But Shaba and Ninja changed the sound vachipinda kuma 90s. Yabayaso nongwana na Buju Banton. Murukuzvinzwisisa. Buju Banton changed the whole game. Saka vanoziya Zimdancehall vashoma. Because pataiterera Zimdancehall isusu. Indatanga kuiterera 2013. Pandakanzwa na Fantan kuti kune chinhu chinonzi Zimdancehall. Ndainzwa music yaimbwa neshona. Achinzi Mangoma. Yaimbwa neshona, but yanga iskanzi Zimdancehall. Remember that. It was urban grooves. Even today, if you ask, most of the people are just scared
they're scared kuti Winky D achatichi cannot sniper storm achatichi. Winky D anamboimba Zimdancehall. You understand? Winky D aimba reggae, dancehall. My manja angoimba music. Genre ya Winky D it's completely different. Makato bvunza kana Lion wacho anokutaura Winky D haako kuZimdancehall. Pataita mashows isusu tichita macup clash kunonzi ku City Sports nekuzanu PF headquarters. Kwangu kusina chinhu chinonzi Zimdancehall. Vapana vaimba neshona, but it was not Zimdancehall. King Labash pakabuda unokonzeresa. It was on a superstar rhythm yeku Jamaica. And Juice Demento came to me akanditi ada kuita rhythm inonzi unokonzeresa. And I told him no. Unokonzeresa it's already on a song. On a rhythm called Superstar yeku Jamaica. We were the first one to play that song, ya King Labash. Saka shokunzi Zimdancehall yakatanga kudana ndezvokunyeba zvezve. In 2013 ndipo akatanga Zimdancehall nechill sport. Kwakazara jealousy because pakapindira pano mbari ndo pakachinja zvinhu. Kuchitungisa kune vanhu vairekoda, but they were not making noise. You understand? Pakapinda vanhu apana kumbari ndopo vanhu pavakaziva kuti kune chinhu chinonzi Zimdancehall. Hakuna munhu akataura kuti Ricky Fire aimba Zimdancehall. Kana Ricky Fire akambotaura before that kuti aimba Zimdancehall ari kunyeba. Gaspy Warrior anamboimba Zimdancehall before 2013. It wasn't called Zimdancehall. It's the name Zimdancehall yatiri kutaura. Vaimba ma-urban grooves. Mukuzvinzwisisa. Saka panyaya idzi Zimdancehall ne-reggae, ne-dancehall, ne-rubber-dub, ne-digital, there's a lot of things to be said. Reggae was from, in fact, Kwankune Ska, ne-rocksteady from 69. 69, 70s, Ska, rocksteady. Right? Kwa vakapinda reggae. Bob Marley is not the founder of reggae. He just made it popular. The founder of reggae is Toots and the Metals. Mazvinzwisisa. Isusu takazonzwa ya reggae. Zverocksteady izvo zveska tizviziye. Toziya reggae tichipinda murubber dub ana Johnny Osborne, tichipinda mudigital ma-80s kawo. Tozopinda music yema-90s. Ndo pakanetsa wana Silverstone. Nana Bad Boy. Nana Star Time. Mukuzvinzwisisa. Saka vanhu vazhinji chavari kurwira izita rekuti Zimdancehall. Yes, like youth, again I say, anga ane website yainzi Zimdancehall yeku UK. But music yavaimba yanga isinzi Zimdancehall. Vaimba reggae kana kuti dancehall. Zimdancehall yakatangirira kuchill sport. Munogona kuvenga uyo DJ Fidel anga ari kuMozambique haangambonyanyoziva zvaiitika because all he's saying kuti akarekoda Anthony B. Were you in the same studio? No. I've been around people vachirekoda ini. Most of those people vakarekoda time yeZimdancehall. Kwankuna Aiton airekoda before yakutonzi Zimdancehall. Ndakaita kuti ana Killer T vanzwike. JNP, yes, I heard of him, but I didn't know him, to tell you the truth. But people vanojamba stage. Vanhu vanonyatsoziva Zimdancehall kuti vanhu vakanyatsosumudza Zimdancehall chaiyo. Aiton was a major key player. And Aiton music. Mukuzvinzwisisa. Saka Fantan paitaura kuti Zimdancehall ndeyakafounda that name. Yes, ndeyakaifounda. Because vanhu vese vakutaura kuti vakutaura
music avasutaura Zita. Music yakarekodwa kudhara. Winky D yarekoda, Ricky Fire yarekoda, Gaspi Wari yarekoda, Sniper yarekoda, D-Flex, King Labash, Potata yarekoda. Ameno kana kune vanhu kuZimbabwe kana kuti some people who still remember a song yanzi Dokota. Yokuti mavaona Dokota. I produced that song in 2006. Ndakairekoda inini. Ndakaiproducer, ndakairekoda. One take. Straight to CD yakarekoda. Yaridzwa naZoba pa radio. Nobody knows about that. We don't brag. Fantan, yes. Moon is an MC. He can say whatever he wants. But no one is saying kuti DJ Fido asikuziya zvinhu zvake zvese ndezvokunzwa. He was not there when these things were happening. Mukuzvinzwisisa? Most people vakatanga kunzwa kunzi kune chinhu chinonzi Zimdancehall yakurira paStodart. I was the first person kuridza music paStodart inini. Kusina Zimdancehall. Kusina chinhu chinonzi Zimdancehall. Ask D-Flex. Takamboridza na D-Flex. Kusina chinhu chinonzi Zimdancehall. Pakaimba tsaona pa main road. Mubvunze D-Flex anokutaurirai. Saka musanyanyonyeberana zvenyu stere kuti Zimdancehall chichi. Fantan is very very correct. Chill Sport ndoko akabva zita rekuti Zimdancehall. And most of vanhu vari diaspora, they started knowing kuti kune chinhu chinonzi Zimdancehall after pasa yana Fantan ndaisa ningi video. Some people didn't even know it. Kuti kune chinhu chinonzi Zimdancehall. I remember pakaenda Freeman na JC ku England. Vakaendeswa na Osa. Vanga vasikaende kunoimba Zimdancehall. Angari ma urban grooves. Kana Osa aripo apa ngataure chokwadi kuti did JC na Freeman pavakauya ku UK first time vakauya zoimba Zimdancehall here? No. Vakauya zoimba music. Yanga sikanzi Zimdancehall, it was urban grooves. Joiner City was not Zimdancehall. Mukuzinzwisisa. Vanhu vaingoimba veve. Zimdancehall yakatangira pa Zimbo Flavor 2013. Ndo pakabuda zita rekuti Zimdancehall. Takarimarketa zita rere Zimdancehall tichiri pusha pa internet, tichiri pusha pa YouTube. You know, and Tyre International, yes, he was there. He saw it. Paul Simple, with Zim Entertainment, he saw it. Anokutaurira, he is the witness ku UK. When UK, they understood kune new vibe, kune new crop of people wakabuda vari kuimba music inonzi Zimdancehall. KuZimbabwe, it took a long time kuti vapike kuti kune chinhu chinonzi Zimdancehall. Takazvitry zvekuita zvimashow zveZimdancehall. Takaita show na Bounty Lisa na Soldier Love. Kwakauya vanhu 20 Zimdancehall paStodart. Vanhu vaida dancehall style. You know what I mean? Major E paakaenda ku UK na Booker T vanga vasikaimbe Zimdancehall. Up to now vaimbe Zimdancehall. Vanoimba Major E anaimba dancehall. Booker T started from rubber dub style. Booker T started from the times and nitty gritty. Kuma 80s. Major E was young. Pakatanga uridza Booker T. You understand? Kwanguna Culture T, kwanguna Yellow Vibes, Eddie Bantan, Dads, Alan Ranks, Paridzai. Kana musikaziye munhu anonzi Paridzai, hapana chaunoziya. Only munhu anoziya zvinhu izvi ndiFarai. Only living person ari ku UK ndiFarai. Kwangu ne masound ainzi, kwangu ne Unity yanadziwa yekumfakosi. Kwe Dandara Rockers. Maizia. Kwa Motsi Uruka. Esangari masound yao. Vango wacho havanombosvika patime yekuridza digital, vangoperera mureggae nerubber dub. Digital havaiziye.
Havana kupfuura 1980. No, 89. 89 they were dead. Vatombosiya chinonzi digital. Isi takapinda ma-eras ese awo takabva kurege, rubber dub, takapinda mu-digital. Takapinda mu whatever na general degree zvanga vakuridzawo nana red. My manje vakuridza hip hop. It's hip hop, it's not dancehall yamazuva. Saka if we can get it from Lion na Winky D. Lion ndiye anokwanisa kutitaurira kuti Winky D what type of music yaanoridza. Because the answer will be no. Aaridze Zimdancehall. Even takabvunza dadza D kuti unoemba Zimdancehall anokutaura kuti ndimbe Zimdancehall ndiemba dancehall. Ricky Fire chaiye paakatanga anga asikaembe Zimdancehall. Saka musanyeberane vanhu. Fantan is correct all the way. Chill Sport ndo yakachinja the game plan zvekuti wakaita producer gore rakati negore ripi wakaita producer uchirekodha kabut wanga usikazive kuti ukurekodha ichi wairekodha dancehall yangonzi dancehall yanga isina kaZimdancehall. Ndataurira nechokwadi ipapo. JMP knows it kuti pairekodha iye anga asikarekodhe Zimdancehall. Aingorekodha rhythm but yanga isikanzi Zimdancehall. They all know it. Tempo man vese vai vanozviziva kuti Zimdancehall. I used to go in kunoona Winky D ku KFC na Tempo man. You know, Winky D achiimba pa KFC pai na Tempo man. And everybody know kuti Godfather was Jabi. They know that. But Tempo man can stand up and say, hey, I'm the Godfather too. You know what I mean? Tikamitse naro. Atingambomitsa naro ka German. Fantana ana popularize in music kani. Fantani ndiye akatoiti Zimdancehall. Akataurira vanhu kuti iyi Zimdancehall Zimbo flavor iyi. One clan Zimdancehall. Mukuzvinzwa. Yakaendeswa paredio takaipusha music yedu tichiti iZimdancehall. Vanhu veparedio vanga vasikazive kuti music inonzi chii. Takaipusha music yedu tichiti Zimdancehall. Hakuna munhu aenda paredio like me kuZimbabwe. Hakuna munhu aibuda newspaper kuZimbabwe like me. Mukuzvinzwa. Vanhu vakawanda vari ma-DJs outside in the diaspora vaitotora music kubva kwandiri inini. Although vamwe vanga vachine ma-contacts avo. Some people right now vanokutaurira kuti diaspora, vanhu vanofunga kuti diaspora i-UK chete ka. Ndogara kudiaspora, ndogara kuCanada, ndokwandiri right now. But because kunoko hakuna vanhu vakawanda compared ne-UK, saka vanhu vanofunga kuti diaspora i-UK. No, munhu wese anogara kunze kwenyika ari diaspora German. There was a lot of women, ana Belinda Magejo, if you ask them, vachishainiro until we came in the game. Vachiona music from us. Some people in America tichivapa music. Up to now, vanhu vakutoziva kuti kune chinhu chinonzi SoundCloud, kune chinhu chinonzi YouTube. Vakuziva kuti no, you don't need to be in Zimbabwe kuti utore music yekuZimbabwe kana Zimdancehall. Mazvinzwisisa. Hatidi kuita zvinhu zvekuita kunge vanhu vane hasha. Most people jealousy. Vakapera. Kupera. That's how it is. Munhu hautaure uchituka munhu. Let the guy enjoy the limelight. Akabvunzwa zvaakabvunzwa, akapindura in the best way he can.
And none of you guys know. Hapana munhu ataura kuti Zimdancehall ndini ndakaita. Hapana. It's like youth is nowhere to be found. Hatisi kuziya. But Fantani akataura kuti inini ndini ndakapa zita iroro remusic iyoyo inonzi mangoma iyoyo kuti Zimdancehall. Inini I say yes. Fantani ndiye akazvita because akauya kumba kwedu pa 24 Second Avenue akati mukoma wangu todaita pasa yeZimdancehall. Ndamunza kuti chii ichocho. Zvakanzi amangoma mudhara. Ndakati abo. Ndakati rini zvakanzi musesatani ndakati bo. Ndakanoona panzvimbo pacho madhezi ana asikatomena matapi. Taenda unoita mapasa edu kwaningi kwaFarai Shambari. Kumagaba. Farai Shambari ndaitoita mapasa akawanda before anagaza diva msoja. So all these things vanhu varongotaura kuti chichi mastudios mazhinji uyu anonzi anui DJ Fido ati Fantani anga asina studio. Ingona ataura kuti bedroom make ndiyo yanga iri studio. Gani studio yemuna Piri maisumudzwa mbedha futi. Mamune mbedha newardrobe. Ndakaenda ipapo inini I know. I've been there. Aitona airekodera mudining mumba mamai vake. Mudining. Muri kuzvinzwa. Zvekunzi mastudios chichi ane booth zvakatanga mai mhanje hazvina kana 6 years izvi. Mastudios anga ask vanhu vakaita fangisana Toki Vibes. Ask Shinsoman kuti Givenchy studio iri pakamukoto. Paside pemba pakamukoto so pangovhara papangoiswa do. Saka zvekunzi chichi Fantani anga asina studio, mastudios anga ariko but anga asina mabooth chete. Zezvozvo. My manje I'm quite sure even wakaenda kuningi one of the biggest producers in Zimbabwe. Oskid. Amuna kana booth. I've never been there, but the way I see it, it's just a room, no record. It's a studio. A studio is a studio. Marlon T. Anga sina studio, but I recorder. Anoto recorder. Until he moved to kuma shops kwa akazoenda. Saka garama ziya vanhu kuti chinjinonzi studio ga azvireve kuti it's a building. Kujamaica vamwe vanorekodera pasi pemuti. Mukuzvinzwisisa. Doplate yako ichitobuda. Ndine madoplates akarekodwa mumota inini personally. Kujamaica munhu aingwenda necomputer mic yobva yaiswap. Doplate rangu rakutorekodwa ndakutotumirwa doplate yangu. Kwandiri rakarekodwa mustudio. Mukuzvinzwisisa. Munogona kuti uskid pamwe akazoisa boot, but zvatiri kutaura kuti just because it's not a studio setting, it's not a studio. A setting kana munhu achitaura kuti this is Chill Sport Records. That room here, it was a studio. Mukuzvinzwa. Aiton anga asina studio, airekodera mudining. Like I said, ndo vamwe vevanhu vasikataurwe because everybody vanangotanga kungopinza maartist. It looks like most of these guys are not, they're scared of Winky D, or I respect Winky D, or I respect, no. Winky D is an artist and a very good one at it. And he's got a business. You know what I mean? Winky D really treasures his art. Asiyana nevapana vamunoona vemughetto vatinoswera navo vai. Even Winky D paakapinda pa one clan. Akapiwa rhythm akairekodera kumba kwake haina kurekodwa kuChill Sport. Mukuzvinzwisisa? He's a businessman. Mazvinzwa? Yeah, Fantani is the one who introduced me to Zimdancehall. Because
why ndikutaura kuti Fantani ndakandintroduce kuZimdancehall. Music ndainzwa, marhythm ndandinawo, but ndasikaziva kuti inonzi Zimdancehall. Ndaitoti handiridze Zimdancehall. There's people kana vanhu vachiziva kuma 2010 to 2011 ndairidza paradio paZimfab radio nchiti handiridze Zimdancehall ini ndichiridza marubber dub. Nandine segment yerubber dub ndokuita segment yandaiti rhythm riders. Kune vapana vatoriko kuSouth Africa at this moment vakutozviti rhythm riders yandairidza brand new songs. Mukuzvinzwa? Saka Zimdancehall chaicho kwanga kusina kudhara. There was nothing called Zimdancehall. Mukuzvinzwisa? Kwanga kune music, bunch of vibes. Kwanga kune music, reggae music, dancehall. Vairidza dancehall vapana, but vanga vasikazive kuti zita racho rinonzi chii. Vaingoti mangoma dancehall. Fantani put that word Zimdancehall and made it. Culture T aimba rubber dub. Ukuzvinzwa? Rubber dub style reggae music. Do aimbwa na culture. Ana Decibel, Freeman. Vaimba urban grooves. Havana kupinda nedancehall wewe. They don't know nothing chinonzi dancehall. Major E aimba dancehall. Ngonzwa rubber dub dancehall na Bukati. Ndo pakatangira kuzira vanhu vanoimba nana Dadidi. Istaiona vanhu aimba isusu. You can go even pa Facebook pangu unaona ma pictures. Bukati when he was young. Major E was not part of it. Culture T was there. But he wasn't on stage, but he was in the dance. Major E, yeah, he was a great DJ and MC. But kwangwa kutaundu. Kwangwa kudi rumors. Not kuZimbabwe one kwa idabu. Vanga wasiko, kwangu na ningi. Kwangu na Alan Ranks. Saka hatusitaura zvemangoma chete kapo. Tikutaura sare kuti Zimdancehall. Vanhu makashatirwa because hamuna kumbonzwa kana interview yacho. Dai makateerera interview. Vanhu vese vakaita zvokunzwa kunzi Fantani akati. No. Culture T aimba rubber dub music German. Rubber dub music ndo in a drum and bass. Mukuzvinzwa? Marhythm ana John Osborne. Marhythm way before Frankie Paul. Mazvinzwa German. Winky D aimba dancehall. Pakatanga. Winky D anambobvira amboimba Zimdancehall. And up to now aimbe Zimdancehall. Winky D. Mazvinzwa? Isusu ngataura nechokwadi. Kana munhu ane nharo ekutaura Fantani asiri akadaidza that genre kuti Zimdancehall. Ngataure wacho akataura izvozvo. Because Slug Youth anga ane website. Inini I have to Google Slug Youth. Kuda kutoziva kuti who is Slug Youth. I didn't know who was Slug Youth. And I found out it was a website yainzi Zimdancehall. Mukuzvinzwa? Yanga isiri genre. The genre came with Chill Sport na Fantani. Zimdancehall. Zimdancehall I music yakabikwa muZimbabwe inoimbwa nerurimi rwamai rwedu rwemuZimbabwe. I don't care if it's Shona, Ndebele, whatever. Ndo Zimdancehall. But like I said, you can go to my YouTube wakatype kuti chii chinonzi Zimdancehall. Unotinzwa tichitisana naro. It was 2013 patakaita video iyo. Mazvinzwisisa? Fidel uyo musanyanya muteerera anga ari kuMozambique hapana chaizaita zvekunzwa kunzi kune something chiri kuitika kuZimbabwe. Mwana mudiki uyo ndine 50 years inini. The most
the people that are out there that can tell you more about music, like reggae music, it's Farai Shambari, living people. As thought, and Ethaton, Mwana Mdiki, Muruzinzwa. Vari kupusha music, ndo varipo na Ethaton. Isusu takapera, time yedu ya Silverstone. Kana munhu wakapera. Time yedu ya Silverstone isusu taipisa. Atikunyeberere takapera. Ana Ethaton nana Flavor ndo vako mazuano, ndo vari kupisa. Saka tovaposa ndo dzavo. A Bishop ama na Too Bad. Tovaposa ndo dzavo because time yedu isusu tanga tisikakwanisa kuenda paradio. Munhu aindi hosta paradio yenini ndi Innocent Osaya Singende Hitman. I was the first person kuenda paradio yenini. Ndakatotangira Jabi kuenda paradio, but Jabi akantangira kuridza music. Mukuzvinzwisisa? Na Innocent Manatsa ndo vanhu vaendesa paradio. Kana mfunga kunyebere, ask Peter Jones, because Peter Jones aitobuda papapinda reggae. Techisangana na Peter Jones. I'm the person akaridza marecords aBuju Banton paakauya kuZimbabwe. Even ask Star Time. Vanga wasina masongs aBuju Banton. Ndindega na ndine ho esa masongs aBuju Banton akarekoda. Vanhu vazhinji marecords 1 2 apo neapo. Hakuna kana munhu ane catalog reggae music like me muZimbabwe. Reggae music, dancehall. Kubva ku reggae, ku rubber dub, kusvika ku digital, none. Not even Stereo One. Stereo One, I gave it that name in 1989. When we took it over from Stereograph, Nana Joa. Ya pararas Stereograph, kusende wanu, chichiridza kwa idabu ne Africa ya one. Saka this history of reggae music. You see, Belinda Magejo can tell you, makanyatso gara na Belinda Magejo kwa makamubvunza chaizvo kuti vaishaina sei vapana vekuZimbabwe vachikumbirwa music vachita kushaina. Manje it's all over now. You understand? I know her. Belinda Magejo, she's my friend. I know her. You know what I mean? I seen her. I met her in UK. I know her personally. I understand her since again. Saka ngatisamanye vanhu vaMwari, because you know kunzifantana akati aiye wakani. Toda kutaura zvanga zviri paground, manga musipo pazvakataurwa izvo. I was there pazvakataurwa. Mai manje yapfumbira manje. Muzvinzwa? Peter Jones, mubvunze Peter Jones kuti the guy called Mad Minox auya kuzoridza na Innocent Manatsa. As soon paaingobva kuita mahits pake pai. I was the person I ended up ndinoridza. I was very young and rude. Mukuzvinzwisisa? Nasingatombonzwisisa madays yawo. Manje reggae music yamazuwane zviri kuchinja. That's why muri kuona Zimdancehall yakuita ngejiti. Ana Dennis Wilson German. Dennis Wilson haasi mudhara kwandiri. Dennis Wilson akauya satechnician wePTC. Dennis Wilson akatouya takutotamba marecords aya tatoneta nawo. Dennis Wilson mwana mudiki kanoyo. Mubvunze Dennis Wilson, ndakasangana naye, ndakatondomubira wawa munhingi muRumors. Tichiridzira Stereo One isusu. Takazosangana kuningi kuStonebridge, muDonovan Crescent. Akada kundidaidzira mamonya ake. Mubvunze Dennis Wilson. He knows me very well. Madays edu isusu ka istaibatana huro guys. Bvarana mabachi. Saka vanhu vanana Dennis Wilson vanavadika ava. Ndi technician wePTC we. Haasi selector wewe. Munzwa? Angoita opportunity. He's an opportunist yokuti aisenzera padhuze neZBC. ZBC inoshanda ne-telecommunications. He was a technician for PTC. He is not a sound man. Masound man tinowaziva isusu. Anadziwa.
dziwa ana Josiah wakomana wakapedzera wakuba motikari kumfakoso weUnity vaita printing just across paningi paQueen's Garden, you know, boys the motsuruka Ritendo Farai Shambari Doma sound man yao. Fantan is a producer, he's a manager, and he's a businessman. And he's a DJ also. And he owns Chill Spot. Fantan is the DJ, the manager, the producer, and he owns Chill Spot Records. Because murikona ma-artist akawanda angakuita zvinhu zvisina nebasa rese. Ndiri munhu anogara naFantan kaini. Pese pandoenda kuZimbabwe ndotoenda ndichinomuona. Just because sometimes atore mapicture kana kuita sei tinenge tichitaura zvinhu zvebusiness. Maisa. Smallex was not Smallex when he started. When Farai started, he started as top-notch sound. Smallex yakazouya after. Vakutoita na Caesar. Farai akatanga achibva kuningi ku level vibes achistata sound inonzi top notch. Munzwa top notch ayena kuenda kure. Avazofoma Smallex na Caesar vazoenda ku Jamaica. Then they got Doughplets from Jamaica. To tell you the truth, the first Doughplet I heard it from Farai. Ndo vanhu vakatanga kunzwa Doughplet richiridzwa reku Jamaica. Vamwe vakatanga kuridza madoughplet muZimbabwe was Bad Boy ne Star Time. Vanga vane link amene ku ZBC kwavainorekoda. Ndo vanhu tu vakatanga kuridza madoughplets emuZimbabwe. It's Bad Boy ya Papa Lodza ne Star Time. Tanga tisatane madoughplets madays yawo. When I say doughplet, I mean a special song. Inenge ichimba kuti Bad Boy kana Star Time. Ndo vanhu vakatanga kuridza. Even Farai angasadane doughplet. Doughplet is a special. Mukunzwa? Koma party raja rakuzopera mani. Ribe is a DJ shaman. Maita mnyama boys tangu because party rangu rakupera. Dana ndiri kumba zvaita nani maizia. Big up Elder Raspombi. Kuti Raspombi apinde muzvinhu zvacho munongoziva kuti tisu tanga takamusumudza mupana wedu. Vanoziva zvinhu zvacho. Mazviziva. I'm very sorry vanhu vaMwari because ndiri kubasa mai manje. Saka ndakatozvitinya motikari. Maizia bhatiri rangu rapera. Mendoona kuti ndakaisa charger. Menoti zvinoita. Rakupera bhatiri racho saka zvinobatsira here zvandiri kuita izvi. Ameno zvinokuona kuita zvandiri kuita. But always remember, musataurirwe nemunhu anga ari kuMozambique. Uyo DJ Fido ameno dakara anaro naFantan. It's personal. Mukunzwa? Musapersonalize zvinhu izvi. Music ndeyedu tese. Maizia. Music aise munhu wani. Inini handida kuenda offside ndotaura vamwe vanhu vasipo aiwa no. Dakutaura munhu anokwanisa kuzvidefenda. You know, the only person maybe wanokwanisa kutaura. Someone needs to write the history of Zimdancehall maybe one day. Yeah, history guy. Urikuona pakamboitwa imwe documentary na Robert Joao. Documentary iyo ndangoiona 2 minutes nangoti hapana zviri papo. Because aungangwe auite documentary ka isina Mad Minox. Silverstone takanetsa zvokunetsa paZimbabwe. Hakuna sound yakaridza muZimbabwe seSilverstone. Jabi haana kubuda marari. Kuti Jabi aridze kutafara kana kumabhuku kana chitungwiza aendeswa neSilverstone. Mukuzvinzwa? Istaenda kwese zvishavani kwekwe gwere kadou machegutu mutare. Mukuzvinzwa? Mabhuku tafara taenda kwese ikoko. We were the only mobile sound in Zimbabwe. In case you never know. Jabi anga asina sound system. Vamwe vanhu vari kubvunza anga asina sound system. Jabi anga ane marecords.
inini na General Bernard patakafoma Silverstone were the first people kuridza ma records ne 2 ma turntables chimixa. Murikuzinzwa. Silverstone yakafomwa nevanhu 2. Mad Minox na General Bernard Kamoto. But most of vanhu vanoziva Silverstone vanoziva Bango. Bango airidza funky sha. Bango Jack Bango rakabva pazita rekuti Michael Jackson. Aida Michael Jackson too much. Mazvinzwisisa. Airidza funky Bango. Inini pandakazosiyana na Bernard, you know, munongoziva zvinhu zvedance, munoita muchinetsana. Mosiyana moita zvamunoita handiti. Ndo pandakazotaura kuti Bango anopiwa marekodzi angu na Bernard. Maiziya. Because the minute andobuda outside ndakataura vanhu vandisina kubvunzwa zvozoita kunge ndine against nevamwe vanhu. You know what I mean? New generation, inini I cannot talk about new generation because I wasn't there when it started. I cannot talk about it. But anokwanisa kutaura nezve new generation ndana Junior D. Saka I will leave new generation out of it. Maiziya. And vanhu havatomboziva kuti YW seyenzi YW paenzi pa YWCA pa next pematernity pa Edith Openman ndo pairira reggae music, rabadob music. Handiti mukuzvinzwisisa. Not zvokunyeberana zvokunzi reggae music yakade vamwe vakatanga kunzwa reggae music dance kuchubu kana kuJobs hauzikuko kwazvakatangira. Mukuzvinzwisisa. Yakasvika rabadob kudzimira taendesa kuAvondale Scout Hall. Takamboridza kuuniversity takushaya mahalls. Mukuzvinzwisisa. Inini I started playing dance in 1989. Kuridza. Handisutaura kuenda kudanzika. Takatanga kuenda kudanzi tichingotanga kungonzi music yaiswa. But YWC, do remember, I'm just gonna correct everybody. Pa YW pasiripo pakatanga urira reggae music. Pakauya na Power kubva ku-UK. Power Chitemere. Vakamboenda unoridza kutown. Power Chitemere yagara muna 3rd Avenue. Vakanoridza kutown zvakaramba. So they came back because pamba padhuze nepa YW. Istakazoinzwira reggae music yapa YW. But YW is still the first venue yakatanga kurira reggae music in Zimbabwe. Sound system style. Charge yawanikwa ndaibairira but haisi kucharge but at least tokwanisa kutaura maiziya. Mashoda. Because murikuona kana Raspombi mpano. Patakataka kuita naye zvinhu izvi. Vanhu vanga vasikamuziva. Takatora mapicture takamisa paningi pa Facebook. Takamisa ma freestyle na Fantan. Manje Raspombi atotonzi nevamwe vanhu ndi elder. Zvinongoendera negeneration yako kuti ma elders anotangira papi. Mumwe munhu anototi kuna Etherton ndi elder. But ndi elder ku generation yake. Inini ndi elder kuna Etherton. By far. Totesa 15 years pamusoro pa Etherton. Etherton ndio kumbare munamuamuka. Maisa. Sister wa Etherton was married to Jabi. Ane vana na Jabi. That's the relationship between Etherton na Jabi. That's why akakwanisa kuzopinda mstereo 1. Mazvinzwisisa. Saka all these things vanhu vazhinji havasiya kuti elder anotangira pai. Fantan is an elder to a lot of people. JMP is an elder to a lot of people. Zvinongoenderana nokutangira papi. Mazvinzwa. But vanhu vazhinji haungamboti Winky D ndi elder kuna culture tea kazvite. Haungamboti Winky D ndi elder kuna potato kazvite.
because Potato akatanga kuimba iningi Winky D asati akuimba. Ndoma facts. Potato was touring akaenda ku South Africa. He was signed to a group in South Africa. Yaimba zvekwaito. Mukuzvinzwisisa. Munhu wese ana elder wake. Mukuzvinzwisisa. Munhu akatoona kana vocal jeje anotaura kuti elder. But vocal kana achiona inini anenge hatomboti elder anototi mudhara. Because andiswe mucategory yema elders because ini nditori nema elders ndinana Farai Shambari, ndina Jabi as an elder, ndina Power Chitemere ndo ma elders angu inini. Nana Namo Chitimbe, you know, Namo Chitimbe used to stay Muraini Medu. You know, that same sekuru wa Ninja Lipsi. Anonzi Namo, ndi sekuru wa Ninja Lipsika. Namo Chitimbe agara pa next pana Makido kana manajiza Makido. Ndo pamba pe ama yake. Ndo ma elders angu inini. Mukuzvinzwisisa. So history guy. Yeah, I say Zimdancehall. History in the reggae music. Because reggae music is Zimdancehall. Robert Mazinzo ska, rocksteady, reggae music, rubber dub, digital music 1985. Pakatanga kuya slang thing. And I'm slang thing here, and I'm slang thing. Mukuzvinzwisisa. Kopa pakazongopinda zvana Buju Bantan zvinhu zvakatanga kuchinja. Boss kwakana Red Dragon na Flower Gun vakachinja style na Sanchez na Thriller You. It's a different stage. Mukuzvinzwisisa vanhu kuti haisi history ye Zimdancehall enda kunyorwa. History ye reggae music in Zimbabwe. Toda kutanga kuziva kuti Ndiani akawinza Bob Marley. And vakamuwinza say because some people say Bob Marley paid for himself to come to Zimbabwe. Some people said kuti Mike Mundwa was part of it. You understand? Most people are in Zimbabwe want to say Dennis Wilson at a radio station. It's not say Mike Mundwa. Mike Mundwa is the first person to play reggae music per radio station. Saka murikona ma generation achakasiyana. Namo Chitimbe Josiah ndokuningi Hughes, but Namo aitombogara Maraini Medu. That's what I said. Ane hama Maraini Medu panonzi pa Jonah Tembo pa number 30 Second Avenue. Mukuzvinzwa handina kuti ndokumbare ni akabulani ndimunya kuti aziye reggae music ndinini ndindakamutaurira kunotenga music kuno ku Canada kuna Eglinton. Saka zvimwe zvinhu ka bvunzai zvinhu zviri relevant makuzoita ngoti akunzi takamaka vanhu manje. Aiwa Bob Marley pane vanhu vanga variko ku UK shamwari. Anatekere they were just part of it. Kwanguna na Mike Mundwa wanga variko ku UK. Mukunzwa kana muchimuziva Mike Mundwa yega garai mozomutsvaga zita rake kuti ndo vanhu vekutanga kuridza reggae music. Vanhu vakagara ku UK before anatekere. Zvepolitics izvi guys zvanga zvisati zvako imi kune ma big players vakawinza Bob Marley avo vamwe vakazongofacilitator chete. Ana Job Kadengu kunzwa Job's nightclub where they are part of it. Mukuzvinzwisisa. Saka mogara makaziya kuti Bob Marley haana kuya nepolitics. Bob Marley paakaenda kuexile ku UK akatosangana nemamwe mazimba. Ivava vana Mike Mundwa ivava ndo vakasangana nawo vakamuchuna kuti odai oimba kasonge kunzi Africans are liberate Zimbabwe. Saka gara maziya zvinhu izvozvo.
haisi politics atikutaura kani. Anatekere vakafacilitator. Tanditori nevamwe vanhu mumwe mudhari aitogara kunoku. Angatori mabodyguard. Maisiya. So the thing is, I think Fantani vanhu vakanyanyorwadziwa because anyanyorira. Levels ribe na Fantani. Ndini enza Aisha wakaparira Fantani yo ndo wanyanya iwewe. I think pane vanhu vadango kusabotage. I think so. That's the way we going. Sha Trevor wakauya shamati tanzwa tadhiniwa. Trevor akauya kuZimbabwe. Tatonzwa nemusic isusu. Ana Trevor vauyi. Na uya Gaffa tawanda vakatozouya. They came after. Tatodhiniwa nemusic. Back in the days, Tangatiri Maraga Muffin, we didn't take no talk from anybody. Inini, Pesi, Ghosty, Sharksy, Ninja, George, Jabata, Liswe. We were terrible, we were dangerous, my days here. And a Trevor, one deserted violent. Mukushinzwisisa. Ndo reggae music at no Jesus. Panga kune hondo. Ndo zviri kuitika apa. Ihonde iyi yangohonde yemashoko chete. Yedu yanga iri zvibhakera. Vamwe vanoziva reggae music matime ana calling boxer kwairova vanhu kuningi kurumors. Mukuzvinzwisisa. But Zimdancehall iyo kai. Ichill sport. Isati nambotemeswa musoro nesound isu. Because do you remember ka? Isusu patairidza neningi we're the only sound yaichallenja Jabi. Hakuna munhu akachallenja Jabi, hapana munhu akaclasha na Jabi. One on one na Jabi. Isusu vaizongoti sabotage nekuti dzimira chi vaidzorera volume. And most of the songs airidzwa na Jabi, most of the songs aitorera even some of apana vaiuya kuzoridza vaigesta. Pana akaridza record inonakidza panzi ndipe record. Pana akaridza record inonakidza ndipe record. Iya yedi. Waisiya. Saka nyaya yeZimdancehall is territorial. Vanhu vari kutaura because vazhinji if you notice ka hakuna munhu wekumbari ari kutaura nyaya yekuti Chisport haana kutaura kuti ndo yakati Zimdancehall. It's mostly vanhu vekuchitungwiza. Kuchitungwiza ndoko kwakatanga kurira music yairidzwa pamangoma. Icho chokwadi. But vapana vekumbara vana Soja Love, Killer T, Sekalas, Kina, Raspompi. Pavakapinda, the game changed. Ajita nifu mwana mdiki kani. Mbana wando respect wa kuteto business laki. Big up Jai if anyway you do. You know what I mean? Dennis Wilson, I don't think is Jamaican. Dennis Wilson, I think is a British with Jamaican background. Trevor Hall, I don't know. I don't know because, you know, I don't know those guys. But like I tell you, in interactions na Dennis Wilson, London, Stonebridge. If anybody knows about Stonebridge, NW10. So he knows me very well. I don't do that Zirama Monya. I don't do Roa. Akatotaurirwa na Fagan drums or rough cut band, the original rough cut band. Kunzora itu wakaita yawaita ye. Wakaenda kuZimbabwe uchaita sei. Kubata mnyato wacho. Hakuna munhu airidza maridhim seSilverstone muZimbabwe. Isusu pa every rhythm yaibuda kuJamaica taikuona kushaya kana one song
tairidza ese kana ati 25 taitenga ese 25 mukuzvinzwisisa. Saka zvokunzana Dennis Wilson maJamaican kwandiri inini ka I have to ask vanhu vekuEngland because inini mufeso wangu wekuEngland anonzi Bongo Dash. His father is Nigerian. But kana uchitaura naye unofunga kuti kutaura nemuJamaican. Vana vake vese vane mastage Nigerian. You get me? Ane dread like me. If you go on my pictures, you see him. His name is Bongo Dash. You know, he's I know he's my Congos a rough cut. So when I change UK, they say they're Jamaican, but I don't know. You know what I mean? I what Trevor on the elder, but mubunze kuti akashika akangosvika achingotiona tiri ko Germany. The elder, but akashika achitoona tiri tanga titoriko kuZimbabwe titopisa. Akuna munhu aipisa mudance fanike crew yedu isusu. And the munhu angakabata crew yedu ndipese ghost. Maiziya. Isusu tisitanga tori vanhu angatori dangerous. Especially me myself, I was dangerous my time. But Zita rainyanyozikana mukuru yedu tese. Yedu yekumareni kwedu was pesi ghost. You know what I mean? Shafana calling boxer. Aifamba nevanhu na give ninja, nevamwe vanhu hobo aifamba nawo. But Zita raizikanwa around vanhu vachindi calling boxer. Inini personally, if you ask anybody, Inini na Joe we best friends. Joe amane Georgia we are best friend. Tisitakaitanga is stereo one here. Jabi ana kutanga stereo one. Tisitakaitanga from Storograph. After Mickey Dread we Ajita boys ngatibatane zvekuita honde zvasikutibatsira because ichi apana kwatiri kuenda. Munganibvunze zvana George Norton musadaro. You know? Saka